Tirikusangana zvakare pachirongwa My Hustle. Tinoziva isusu kuti vanhu tichikura tichienda kuchikoro tine mabasa atinoti inini kana ndakura ndikuda kuzoita ichi ndozoita ichi. Asi pane mamwe mabasa ekuti tinozotanga kuadzidzira kana kuti kuaita nekuda kwesituation yeupenyu dzimwe nguva kana kuti tinenge taona vanhu vari kuzviita tozvifarira. Nhasi unowu pamapfeka hembe dzenyu dzanga dziri paya. Vazhinji vedu hembe tinenge taaina taisa pamahenga. Asi munombozvibvunza here kuti henga inogadzirwa sei? Nhasi unokuuya kwandenda panapa kutaura chokwadi ndeke kutanga kwangu muupenyu kuona mushini unogadziriswa mahenga. Makadini mukoma? Mushe mama munofara? Tiripo. Saka mushini uyu yakagara iriko here kuti makangoti muchifunga mukati inini sezvo ndichigadzira mahenga ndoda kuti ugadzirwe so. Uyu mushini uyu ndakatongotanga kufungawo ndikati rega nditongogarisawo nebrain dzangu kuti ndikwanise kushanda. Because takaona kuti kuendesa nemaoko hazviiti. Saka takaona kuti zviri easy ukashandisawo mushini wekuti unogadzirisa wokwanisa kushanda usingashandisi kubendesa nemaoko, inobudawo yakanaka henga yacho. Ende ichibuda zviri uniform inobudawo yakanaka. Paye patinoisa mabhachi edu kuti asaite nzeve. Ndizvozvo chaizvo. Mane makore mangani muchiita basa iri? Apa pane almost 2 years dzakwana tichiita izvozvo. Muchigadzira mangani pazuva? Pazuva unogona kugadzirawo 200 mahenga. Bhoza aya chaivo ndatomatanga kuma-12 but mvura yamboda kunaya ndatosiya zvekudai patone mahenga akawanda. Saka imimi maketi yenyu yakamira sei? Munotengesera kupi kuti vanhu vakutongoziva kuti wedu weka mahenga anowanikwa apa? Nekuti tenge kumba kwangu ndini kunotorwirwa mahenga. Iwo kabvisa chinhu chako pahenga wakuda kuchitsvaga henga yako yatorwa neumwe. Mahenga aita mashoma. Aiwa, zvakanaka nekuuya kwamaita kudai. Munokwanisa kuti wanirwa kana maketi. Isusu tinongotiwo vanomazivawo kuti tinotenga kutoita zvemahenga. Vanouya vachitengawo pano. Nekutendererawo nawo ndozvimwe zvatinoita. Kutengesa ndo mashandiro atinoita weiwai. Tinoona vamwe vachiti handakwanisa kushanda nekuti kusina magetsi, handakwanisa kushanda nekuti kwanga kusina chakati. Imimi ibasa here kuti kunyange zvakaita sei munokwanisa kushanda? Isusu hazvinei kuti hakuna magetsi kana kuti chii, takatoisa light red apa nemanheru tinongoshanda anytime tinongori pabasa kuti zvinhu zvedu zvifambe. Pane here pekuti munoti imimi nguva yakadai so business ndo parinowandisa kana kuti business remahenga harina season? Business remahenga harina season, asi muna December hazvinenge zvichifaya, anotengwa akati wandei nana December, but hatimiri kugadzira, tinongoramba tichiita basa because vanhu vazhinji vanenge vachiramba vachimada. Saka mazuva ano vanhu vaimbotenga anogadzirwa nemaoko, saka wakazoonawo kuti anogadzirwa nemushini akanaka, yenga yakanaka yekuti ikagadzirwa waibvarire hembe inenge yakanaka. Tikatarisa zvinezvi mungatitsanangurire matools ekuti munoti kana ndakuti ini ndakuda kugadzira mahenga ndinoda ichi nechichi. Apa matools atinoda isusu tinongoda pinjisi yedu, then nerimu yedu totoda kugadzisa mushini wacho nerimu rako, wotobvunzwa anenge achiziva mushini wochekeserwa saizi yaunoda, wotogadzirwa mushini wako wakutoita basa. Sei muri kuti size? Asi mahenga aya ane masaizi? Ane masaizi. Kune mamwe mahombe, kune mamwe madiki, saka ane masaizi. Then mushini unotogadzira type 2 yemahenga. Nendogadzira imwe yacho size diki iyi. Mahenga ane type here kuti pane henga yemaskets koya henga yemabhachi koya henga yakadai. Pane yemabhachi ndo dzakati hombe, dzakaita dzihombe. Iyi yanda kugadzira iyi ndo inoitwa hembe dzevana vadiki. Okay. Ndo siyano wacho uripo.
Imi mataura yenyu kuti zvoni tinofamba dzimwe nguva kufamba tichitengesa. Kufamba tichitengesa. Amona size yakatosiyana neiyi. Yatosiyana neiyi. Saka ngatiti tinoziva kuti munhu wese anoenda kudry clean. Zvinhu zvake zvinodzoka zvine mayenga. Saka mungati here vanhu ivavo ndo vamwe vekuti mukatengesera kwavari mutoisa munokwanisa kutengesa dzakawanda. Totengesa dzakawanda. Umwe munhu anogona kutongofarira kuti henga mayenga ako ndamafarira. Utotora kana $5. Umwe wandotora wakutonoitawo maketi wakutonotengesa wari samwe. Ndo zvazvinoita. Imi munotengesa zvakadii? Murupu wenyu wakamira sei dziri dzingani? Inini ndotengesa dziri $10. Ndo mapekero atodziita $10. Ndo saka kufanira kuti wholesale price. Vamwe vamwe vanozodzikamura wotanga wototengesawo kana $8 kana $7. Vamwe zvavanoitawo. Ko material munoiwana kupi? Nekuti tiri kuona waya dzinosiyana-siyana. Imimi munochuza sei kuti ndikuda waya yakadai so iyi? Chii chamunotarisa, kupfawa kwayo here, kusimba kwayo here? Chii chamunotarisa pawaya dzamuri kushandisa kugadzira mayenga? Pakugadzira mayenga totarisa waya inenge yakati paway because imba imborinawo basa nekuti inoda kana kuti yenga yakasimba kana kuti inongoda waya yakapfawa kuti iwe sakunetsa kugadzira. Saka unongoendawo musika muya wotsvaga waya yako wototesta kuti waona kuti waya iyi inoita. Wotenga waya yako. Wotouya uchitoita basa. Waya yacho inoita $65. Inenge 50 kg. Mulese matenga yoye $65. Munotarisa kuti inobudisa henga dzakawanda sei? Ipa basa ndainyatsoningira. Asi profit iripo zvayo. Sokuti mukuwana cheudiki. Inokudzosera half to half. Zvinokutorerai mazuva akawanda sei kutengesa mayenga amunenge magadzira ngatiti pawaya dzamatenga dziya. Matenga waya yenyu 50 kg. Munotora mazuva akawanda zvakadii kuti mupedze kutengesa mayenga? Ukange wagadzira sekuti watora waya yapera yese. Almost 4-5 days dzinongona dzapera. Yenga idzodzo. Wakutonotenga imwe waya. Wakutoita basa. Mataura zvekupfava. Asi here mutasonye kuti henga isaitengura nekuti hapana munhu anozoda kuti zvichidananika chinhu panze ibva achira ati ndaisa pahenga ozoona ko zvarinenge rine ngura wani. Zvakuenda netaipi yewaya manje. Kuti waya yawatenga iwe waya yakagadzirwa iri waya nyowani here kana kuti waya dzakangopendwawo. Kana dziri waya dzakangoiswawo pendi imwe dzinoita ngura. But mukaitarisa nyange painodimburwa apa munonyatsoona kuti waya iyi iwaya nyowani. Haiti ngura zvekumhanya. Ndo mamiro azvinhu zvakaita. Zvinotora makatora nguva yakareba zvakadii kuti mudzidzire kugadzira mayenga? Pane pekuti mototi ndakatombonetseka here zvichida achibuda akabhenda kuti asi kubuda zvakanaka? Inini pakugadzira kwandakaita ndakangoona umwe munhu achizviita. But pandatongogarawo ndakati izvi ndazvifarira. Ndoda kuti ndizvidzidzewo. Zvikanzi aiwa gara uite. Handambotora 20 minutes ndandakutogona kugadzira henga. 20 minutes? Nyaya yekuti unenge waita shungu. Handambotora 20 minutes because ndakatogadzira 10 mahenga. Yechi10 yacho yange tori henga yakanaka. Asi dzekuti akadzatombobhuda dzakabhenda. Dzekutanga dzinotombobhenda. Zvakafanana nemi munoona kuti unaita zviri izvi ndogona kuda kuzviitawo. Ukiyapa ndokonange zviri nyore. Mukatova ipapa munotoona mega kuti kunyanya pakaipa. Waya yangu muro. Yoya kuseri kuno. Exactly. Iri kuseri apa. Tobva ndaendesa apa. Ndadai. Exactly. And then ngoma 10. Apo mufana matebudisa muro manje. Yobva muro. Okay. Mwana sei bata enda iri straight. Apa siye inya. Apa ndakusiya apa. Ichisiye inya. Saka ndiri kinapa. Yoya kunoko. Mai musha kugadzira mahenga. Muchitora pinjis yenyu. Exactly. Saka pinjis mufana kukata ne left side. Iri ndonokata iri? Okay. Pinjis ine size here manje unofanira kuchiziva kuti ndinoda size yakadai so yepinjis. Size hombe iyi ndo inoita.
nepapapa irikuramba kupinda zve. Okay, so izvo kwasei yangu yasumuka, imi yenyu yenge isingasumuke pama muchicheka. Inyaya yekuti hamusati matojairawo zve. Okay, asi henga yandagadzira ndikuenda nayo aitigadzira ikone. Ndorovadzano kuti ndagadzira henga. Kana vakomana vakabata makamera mabhachi avoda kuvagadzirira mahenga. Okay, panapa ndoita sei? Bata pakati nepakati. So ndotwisa kuya kupi? Muyezeki mutenderedzi. Bata idzese dziri tu. Zvinoita kunge nyoro chora munhu achiti. Okay, ndikuona matauro yechimatirimu yogadzira chimushini ichi mukachipinjisi. Asi ndikuona makapfeka magloves. Pane here zvinhu zvatinoti isusu njodzi dziya dzinowanikwa pakugadzira? Amba chatinopfekera magloves inyaya kuti waya ukaramba uchizongoibata uchidai makuva anopedzera akupisa. Unopedzera waitawo mhoni. Ndo njodzi dzinenge dziripo, unoita mhoniwo, saka unotoita kuti ndishande nemagloves. Ndofunga mutoona magloves achinenge chitopera. Saka iwo ndo makuvarira wanenge uchiita mangwana ukwanisa kuzoita basa makuva achipisa. Saka unototi ndipfekewo magloves. Ndo zvinhu zvamunotongwarira. Saka unongoziva kuti kana wakapfekawo magloves mangwana unoita basa rako zvakanaka. Kune avo vanoda kuzotaura, tinoziva kuti mumabhotiki matiri kuenda munodiwa mahenga, vanhu vari kutengesa hembe zvino izvi, kungava kupi kwatinotengesa hembe, kuti hembe itadzike zvakanaka, ukatoiturika wakaisa mahenga. Mahenga aripo ende mahenga taaona akanaka ende akasimba, akatosiyana neplastic. Aiwa, yakasimba. Yenga yakanaka. Vanoda kukwanisa kubata mukoma, ndoto kuti mukoma mahenga hanzi zitare basa. Vanoda kubata mukoma vari kugadzira mahenga panapa, munokwanisa kuvabata panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti. Chii chamuda kutaura imimi kune vechidiki? Nokuti tikunzwaona ringoteva kuti hakuna mabasa, ukada kudai so hakuna mabasa. Kune vechidiki toti mabasa ariko, nekuti munhu unokwanisa kuzviitirawo nemaoko ako. Mosiyana nezvemadrugs. Madrugs haana pundutso mupenyu mevanhu, anotokuuraya upenyu hwako. Saka unofanirawo kuwana chanokuita kuti ushande uwanewo kamari, kwete kuti uzofamba uchibira vanhu zvinhu zvakaipa. Wosiyana nezvemadrugs. Ndozvandotaurawo kune vechidiki. Kuti kushandisa maoko ako zvinotokupa cheuviri. Ndozvindakakosha izvozvo. Imimi mune rimwe basa ramunoenda, asi kana musiri kubasa moita basa iri. Ndizvo chaizvo. Tinoona umwe munhu wekuti vanoti inini ndakatombodzidza ndine basa repamusoro, kana kuti inini ndakadzidza ndinonyara, kuti ndinzi ndinoita basa rakadai sei. Zvezvi hazvishande, because kana iwe uchida kutsvaga mari yemumba mako, zvekuti uswera uchida ndinonyara ndo paunopedza kuti hazvisingaiti. Saka kungoita chinhu chiuri handinashora chinhu chinonyadzisa, because yenga inototengwa navanhu vane mari. Saka inini kana nditozvigona kudaiwo ndotofara nazvo, because ichitonipawo mari. Saka ona ndichienda kubasa chinoti mari yangu ine haisi kundibhalanzira, ndinotsvaga rimwe asi ndokwanisa kuita. Kuti zvezvi ndikaenda kubasa ndoziva kuti pandodzoka ndosvika ndichitawo yazvandoita, zvinhu zvangu zvotofamba. Mukoma ndau kutendai, tinokutendai kuva nesu nhasuno pachirongwa My Hustle, uko kwatiri kuona kuti mahenga anogadzirwa sei. Ngatisanganei zvakare muzvirongwa zvakasiyana siyana zvatinokunzirai pano paDestiny TV. Uyewo kana imimi muine basa ramuri kuziva kuti muri kuita, tidanei tozorowo kuti what is your hustle.